Inguva inorwadza kumhuri kwaChimombe. Ashford Ashbrega ashaikirwa nemwana wake uye Rich and Olinda vati ivo vachabatsirana nemhuri uye vatobhadhara nyaradzo in full. Welcome back to your channel. Vana vadiki havasiriwe here vanofanira kurarama isusu toshaika tovigwa navana vedu. Iye kuti iwewe uriwe munhu mukuru woona mwana wako achikura wozoita iwewe unomufushira. Zvinhu zvinorwadza zvakanyanya. Anyora iye Ashford akati, a dark cloud has fallen. Ndotangira papi. Lord, is this what you choose? What happened to the promises? You will hear our cry. You will heal our wounds. I will never recover from this. My daughter Chloe. Why? Zvakaoma zvikuru. Auntie Olinda vabva vangotipa update mushure mekunge pacreatwa GoFund. Manetizens akati aiwa nebasa rinosibatwa naAshford atizombonyarare pakadai, tichabatsirana nemhuri uye ticharaiza mari yekuti process yese ifambe smoothly. So already there's a GoFundMe itori mu process vanhu vachikanda-kandawo mari dzekuti vanhu vemhuri vagone kubatsirika. Asi vati ivo Tete Olinda, I've contacted Nyaradzo. They are now collecting our daughter from the hospital to get washed, dressed and embalmed. They will provide full transportation for the family and the mourners. Casket varikupa baby girl's final transportation from funeral home to a final resting place. I am paying Nyaradzo in full. I believe GoFundMe is processed for another kubvisa chema towards our family. Those who want to give the family, see post from Sisimeli's diaries. For now, all funeral expenses have been covered by my family. God be with us. Ayando mashoko ari kubva kuna Olinda ari kuti iye for now guys chatingatoita kungobatsiranawo nemhuri tichikanda-kanda chema. Asi nyaya yekuti tiri kuita mudeme wekuti mwana avigwe aiwa handizvo. Tinotenda Olinda pamwe chete navachidemi vaita basa rinofadza zvakadai. Madumbe the domestic worker ati iye regai akande dzake 2 cents but azowana backlash kubva kumanetizens mushure mekubvunza kuti ko mwana aita sei. So ati iye pana ari kuziva here kuti mwana aoneiko, airwara here. Ndazama kutarisa mumacomments ndashaya nematambudziko hanzvadzi yangu ashi mashoko chaiwo ndamashaya. Chishuviro chedu kuti vana vedu vagotiviga isu vabereki kwete nzira iyi. Dai Mwari amunyaradza nemhuri yese. Manetizens ati instead of trying to dig for the cause of death, rather just focus on supporting the grieving family and parents of the child. I'm sure if and when they want to say they will, it's very inappropriate to ask for such. Rest in peace, sweet angel. Hanzi hazvichabvunzwa mazuva ano guys. Unongoti nematambudziko. Who would find strength to write and explain what would have happened to strangers? It's devastating, it's painful and tiring. Let's give them time to grieve. In due time, we will know. Should they want to share the details? If not, we will support them. Zvakadaro. Vamwe ndo vati hapana chakanganiswa pakubvunza. Even me ndatambura kusvika ndazoona comment yataura kuti mwana aita sei. Sembereki unenge uchitorwadziwa guys. Kuda kuziva kuti why mwana mudiki so. Regererewo maimiki vari kubvunza from a place of pain. Uye sezvo vasina kuenda kupage raAshi kundobvunza. Vabvunza pane ravo page. I am sure hazvi offend anyone. Vamwe vakati makuwa ndiwo anoita mubvunze pa social media kuti mwana afane. Kana Ashford hanzvadzi yenyu or you have a relationship naye, call him and ask him ka zvekuita kunge page remakuwa siyana inazvo man. Batai maoko and leave it, muri munhu mukuru. Asi anyway guys, isusu pano nemhuri yedu tese tiri kuti wanai kunyaradzwa muzita raJesu Kristu wedu, muwaniswe simba munguva inorwadza zvakadai. Kune vaya vanokwanisa ngati manyekwa Sisimeli diaries kuFacebook tinowana madetails eGoFund iyi tikande-kandewo mari yekuti basa rigofambiswa smoothly. Thank you guys so much for watching and please don't forget to like, share and subscribe.